Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Happy Father's Day, tichingoti Happy Father's Day to all the fathers out there. Rekai tibva tapinda muchirongwa chedu chemuzuva ranhasi. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, inini ndiri kutya uye dai pasina kuti ndakabereka uye kuti mabasa haasi kunetsa. Iri basa ndingadai ndangorisiya hangu. Ndiri undertaker, ndinodriva motikari yezvituna to their final destination. So nashi kubva pandakatanga basa iri handina hora kana yandakambopindana nayo, nyangwe munguva iya yeCovid yekuti dzimwe nguva ndainotora bhodhi ndoiendesa kwainovigwa ndiri mumotikari ndiri ndega, hapana kana chandaimboona. Kunyangwe most of the times during COVID ndaiwanzo kungofamba nechituna tingori 2 kudaro, but zvaisambondityisa. Nashi zvakaitika ndeizvi: pane mhuri yakauya kupala kwedu mushure mekunge vashayikirwa nemudikani wavo. Hama yavo iyi yainge yashayika ainge akajoina polisi achiri mupenyu, polisi yepabasa apo pandinova ndichishandira inini. Bhodhi iyi handisirini ndaifanira kuti ndinge ndichienda nayo, asi mukadzi ainge achifanira kuenda nebhodhi iyi wandaishanda naye is a driver. Zvekare pabasa pedu tinoita tichichinjana kuti kana ukamboendawo nebhodhi iyi then the next driver anobva aendawo ne the following body. Saka mutumbi uyu waifanira kunge uchityairwa nemukadzi uyu on that day. So pakaitwa body viewing yemurume uyu kupala, mukadzi ainge achifanira kutyaira motikari ndiye akabva abatsira hama dzemufi, akabva atanga kuita navo process yose yebody viewing kuti hama dzinge dzichiona kuti ndiye munhu wavo here. Asi hanzi the moment yaakavhura coffin akabva adonha achibva afenta. Asi inini ndakanyeperwa kuti ainge adonha neBP. Vainge vasingade kuti ndinge ndichiziva kuti my workmate ainge asangana nechii pavainge vari in the process yese yekuitwa body viewing. Izvi vakazviitira kuti kana ndava kufamba nechitunha ndisatya uye ndisingazivi kuti kumashure uku kwamboitika shura. Asi mukadzi uyu akazondiudza ndadzoka mushure mekunge ndamutsanangurira zvose zvandainge ndasangana nazvo pandainge ndiri murodhi. Asi iye akangoti pandakazodonha ndainge ndaona chitunha ichi chasvinura chichibuda ropa mumhino. Asi zvese izvi inini handina kuudzwa kuti ndizvo zvainge zvaitika. Ndakaenda kumusha nemutumbi uyu nashi. Ndasvika ainge ari manheru, ende kumusha kwacho kwatainge tichifanira kunoradzika mutumbi uyu kwaiva kuri kure zvekuti takafamba for about 7 hours. Takazotosvika kumusha kwevanhu ava dzainge dzatova kuma 2 am. Ndakati ndasvika ndikabva ndaita kuti coffin ringe richipinda mumba, ndichibva ndadzokera hangu kunobvisa motikari yangu pamukova ndichinoisawo panzvimbo pekuti ndikwanise kumborara zvangu. Ndichinopaka motikari nashi ndakabva ndabuda ndichinotora zvese zvandinoshandisa pakurara. Ndipo pandakadzoka mumotikari ndikaona kuti mumotikari mainge makagara umwe murume uyu ainge akavhura door rekupassenger seat kuye. Ndichibva ndangopindawo mumotikari ndichifungidzira kuti maybe ndeumwe munhu ainge aripowo pamariro ipapo, but ndakati ndichingopinda mumotikari ndokubva ati kwandiri, mukuru makadii? Inini ndikabva ndati kwaari ndiri nani. Ndokubva ati asi driving yenyu yakanaka, munofamba mushe. Ndakabva ndatanga kuseka ndichimupindura ndikati kungofambawo hazvo zvakanaka, but maroads acho kani. Ndokubva tatanga kuseka paya. Akabva ati maonawo kumusha kwedu kune nzungu nehwaika, muchazviona kwachena. Ndikabva ndaseka ndichiti shuwa here mukuru? Zvikanzi akabva ati sahwira, asi kuno kune varoi, chitongwarira hako. Ndiwe hako wadai kundiunza kuti ndinge ndichizodyiwa nevaroi vekuno, asi iwe uri mutorwa, chirara hako. Ko isu vatopedza nesu, tava kutorara, hatichamuke. Apedza kutaura izvozvo akabva angonditarisa. Ndikabva ndaona kuti ko murume uyu ainge ava kutobuda ropa mumhino. Ndakati ndichida kunyatsomuvheneka pandakabatidza malights emotikari, malights aya emukati. Murume uya ndokubva
ndakangonyanga ndikatoona kuti madhozi emotikari yangu ainge akatoloka. Paya pandainge ndaona kuti dhoo rekupassenger seat rainge rakavhurika. Zvinhu izvozvo ndainge ndangozviona mumaziso mangu, but all along madhozi ose emotikari yangu ainge akatovharika. Ndakabva ndabuda imomo ndiri speed ndichinotsvaka vanhu veukama, ndikabva ndataura nyaya iyi. Vakabva vati murume uyu akafa achibuda ropa mumhino, akangorwara kwe2 weeks achibva ashayikwa. Kuzonovigwa kwemurume uyu kwakatora nguva because coffin rakambotanga richiramba kupinda muguva kusvikira tangoita kuti munhu ange achingovigwa kuitirawo time yatainge tapiwa for the burial process. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma Nashi, ibasa haro, asi ndava kugara ndiine fear uye ndakuita kunge ndava kutorwara nepfungwa sometimes because of the things that I saw during that burial. Chinonyanya kundidisturba ndechekuti murume uyu why akasarudza kuti inini ndinge ndichisangana naye yet inini ndiri mutorwa kwaari. Ndizvo zvandipa kuti ndinge ndichiuyawo kwamuri kuti ndibatsireiwo. Maybe ndava kutorasika njere. Kana kuri kunzi ndiri kurasika njere, what are the steps that can I take? Ndiri kutya kuti kana ndikaenda kuchipatara kana ndikanzi ndava kurasika njere, ko mhuri yangu ndichairaramisa nei? Handisisina kana rugare mukati memwoyo wangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo, zvimwe zvacho zvinoita kutyisa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Mukoma makadii zvenyu? Ini ndinofara. Zita ndinoitwawo ndiri muno muSouth Africa kuKZN uku. Andipo hangu kuzokonfesa mukoma, ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndinoita zvechirana ndichihudhira vanhu ndichivaendesera zvinhu kuZimbabwe. Ndo nzira yangu yandinoraramisawo nayo mhuri yangu sesingle mother. Ndopa ndinowanawo chingwa nemari yekudzidzisa vana vangu kumusha. So chikucho chaita kuti ndiuyewo kwamuri mukoma ndechekuti rwendo runo this time zvinhu zvakautiomei. Maodha ari kunyanya kuitawo mashoma, saka munongoziva kana zvakadaro basa rakadzikira neupenyu hunombotiwo omeiwo pakurarama. So last week ndakawana customer rangu raida bhutsu. Bhutsu idzidzi tinodziwanawo through vamwe vanhu. Saka pana mai vandinotorawo kwavari bhutsu idzi dzemumashops, munana Akamenzi, munana Pepu, chichi. So ndinombotorawo kwavari. Last week ndakabva ndavati ndoda bhutsu, tikawirirana kuti tisangane mutauni. Ndapinda mutauni ndakabva ndatadza kubatana navo, ndobva ndadzoka kumba. Saka nekuda kwekuti kunowanika bhutsu nekwandinogara kure, takazowirirana kuti ndivaisire mari vonditengera bhutsu dziya idzi. Kana vachinge vanditengera bhutsu idzi vondiisira pabhazi rinoenda kuZimbabwe rinobva muTB. Takawirirana kudaro, mai ava ndiranawo, takangozivana muchibasa chekungosangana mutauni tichingorana tese ipapo. Kwakubva tawirirana kudaro, ndongovaziva vanonzi maisiya sista ravo, handinyatsi kuriziva kuti vanonzi hani. Ndavaisira mari iyoyi, vakabva vati bhutsu vatenga, vatoisa pabhazi musi wechipiri. Chitatu ndabva ndabvunza bhutsu dzasvika here, vakati bhazi rasvika, asi zvinhu ndasanganisa nezvinhu zvemunin'ina wangu kuti zvisvikire. Saka kasvikira kumba kwemunin'ina wangu, achafonera munhu wako vosangana mutauni otora zvinhu. Musi wechina hazvina kuitika sekudaro. Nezuro Friday ndofunga ndavaisira 100 missed calls mother havasi kudera foni yangu. Muri customer rangu iri muridzi webhutsu akuda zvinhu zvake, handisisina chekumupa. Mari yekuti ndimudzorere handisisina. So chikumbiro changu mukoma chachiri chekuti sezvo muchizivanawo nevanhu vakati wandei,
hapanawo here munhu wamunoziva angakwanise kundibatsira nenzira yekungoti mai ava vadzose mari yemuridzi, nekuti izvozvi zvibhizinesi rachona rehurana riri down. Handina kana mari yekuti ndikwanise kudzorera cliendi rangu mari yake, handina kana mari yekuti ndikwanise even kuti ndireplace ndimutengere dzimwe bhutsu ndomutumira, izvozvi handina. Apa ivo vacho handisi kukwanisa kuvabata, uye I can't afford kuti ndive nebad publicity pabasa racho, nekuti ndorega basa rinondiraramisira mhuri yangu. Saka pakatoita bad publicity pazita rangu, kureva kuti mhuri yangu yakufa nenzara. Apa mari yachona ndisina kana kuishandisa, ndisiri ndakaidya, yadyiwa neumwe munhu. Chikumbiro chandinacho womukoma wokuti ndigogonawo kuramba ndichikwanisa kushandira mhuri yangu. Kana paine vamunoziva vangakwanisawo kundibatsira nenzira yavangangondibatsira nayo kuti munhu uyu adzose mari yangu. Mari yachona i5,000 chete, haina kumbonyanya kuwandisa, asi nekuda kwekuti handina mari yacho, ndatopererwa izvozvi zvandina kana pekutangira. Ndokumbirawo kubatsirwa mukoma. vedare ndo voice note randakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Ndinokumbirawo kuti vana haiti pamunouya muchida kurekodha mavoice notes enyu mauzama kuti munge muchirekodha muri panzvimbo inenge iine runyararo. So vedare ndo voice note ravanzvadzi vedu, nyaya yavo mainzwa. Today vabva vanditumidzira zvekare another voice note mushure mekunge ndavaforwardirawo nhamba dzasamaita, and it seemed as if zvacho zvavakaudzwa kuti vange vachiita zvakabva zvashanda. So it is great news. Regai ndikuplayerei voice note ravanditumidzira izvezvi pandanga ndichirekodha these confessions. Hello mukoma, mamukasei? Ndandichiti ndichakubatai kana ndabva kunditambira zvinhu zvangu. Makandigonera mukoma, makandigonera. Nhamba dziye dzamakandipa dziye dzezuro ndakaita zvandakanzi ndiite zvachona. Usiku kuma1 ndangoona nemeseji ndanzi sorry henyu mother, zvinhu zvenyu pandakazviendesa kune umwe munhu, saka ndakukumbirai ndakutokumbira kukupa iwo oda yeumwe munhu, pasi yeumwe munhu yandandatumira kuzimu, ndokumbira munoitora pabhazi. Makaita basa mukoma. Saka izvozvi munhu atori murodhi kunotora paseo yacho pabhazi, akabva atonditumira zvese nepaseo yacho. Saka ndakamirira kuti kana achingabva kunokonekta ndozokubatai, but makaita basa zvikuru, ndakabatsirika. Nekuti pandakangoudzwa zvekuita ndakabva ndatomhanya kwakuita zvandandanzi ndiite zvachona. Zvikanzirara ndongokupa 2 days chete tione kuti hapana chinenge chaitika here. Hadzinombopera 2 days dzacho, pakati peusiku kuma1 meseji mufoni. Ndafara zvisingaiti, maita basa mukoma. Vedare ndo voice note randatumidzirwa navanzvadzi vedu. Ndanga ndichitorekodha mamwe maconfessions ndokubva vatumidzirawo voice note ravo, ndikati regedzai ndibva ndangomaplaya. I'll be back with another episode ndichiverenga mamwe maconfessions.